Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mukuda sei tadzoka zvakare zvekupisa na skimbo aiwa zvekupisa ka timu yangu chokupai basa tapenda pana zvekupisa vanhasi mungobaya chi button subscribe so that musare pane chi bereke chichitika zvekupisa maizi ya timu yangu saka nawe pana pande kuti vanhu vopa ngachindibvunza kuti kopa nawo ya Breach mufeso kurona Jamasta zvakazofamba sei pakaenda kuchinho ichi chakaitika aiwa mukomana vesho akasvika kuchinho yabva anosangana chine mukomana ubva anosangana vhombo maraunza ndo mapicture muri kuona apa ngachiri kuchinho saka nawe pana vanhu kuti zvoni mukomana vakazonomutora over waya naishi kuharare kuno bali mukomana mutora mukomana akwanisa kuverengerwa $300 anditi wabambo unopinzwa musmart mangopfekedzwa smart chichichi ameno kuti boyere baja wabuze kuti saka mukomana Jamasta akanosvika chi ane team yekuNash Page Nash TV na makuru wanacho Nash TV vasvika ndova yaita chichitiko ofuki thanks mukoma kwasamira chi nemunun'una because apangari panga pakaipa anditi saka pare zvino kuchora kuno mukomana ari muHarare ane team ana Jamasta kurwa marounds saka pazora nhasi vachazonobudikira vakuVic Falls pamwe ndoko wacho vezvesone pane times inteke dzinenge zvikwirwa idzi saka ndogenera zvechikuona Breach mushure meunge arohwa saka mamedicals ese akaitwa neNash TV saka kwangu nemapresenter ameno nemajournalist here saka ameno muchazongozvonawo mapepa nawo kuti zvifamba sei saka ndonawo iripo timu yangu paupdate yenyaya yaBreach na Jamasta pazvisinei mumbozara muchiona video of the week yadombokanda yapa macomments enyu panhau ezvinhu zvikuitika zvinongweza chi mucomment section. Keep on subscribing. Zviri kupisa na scheme. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.